ira panapa iwo vakabva vamubuda vakabva vadzokera kumba kwavo havana kuzoya iraidare nyaya yenyu. nyaya iripo ndeyekuti inini mwana wavo ndakamubata nechikondi theni hatitaure tichiti mwana wavo ndokuti havasivo varamba ezvinomaakudza dani ndakanga ndakaroora mukadzi wangu mhungu ndikamubata nechikondi saka madzitezvara ndoti ngatiendei kwamango tinotaurirana ndokwavari kuramba kuuya kudai yatopera statement nokuti nyaya yemunayo kai ndeyekuti mabata mukadzi nechikondi mukadzi ane kwaaendawo handiti imimi mochiti hendei kudare tigadziriswe nyaya yedu handiti kana munhu wakugadziriswa kana kuti mune zvamuri kudya zvakaenda kana kuti zvii ndozvamuri kusakangurira daro zvandikuda zvakawandisa kuti ezvinezvi ndofunga imi mambo munonyatsaudza kuti indaiwa ndiri mudzimai wangu pagadzema so mudzimai wangu handina kuti randambotadzirana naye kana one day kusvika afa achifa mudzimai uyu akanditi tsvaga mumwe mudzimai utori ndichibva ndazotora chipoka pepe ndakaroora ndikaita zvese ndikabvisa mombe yeumai zvese ndikabva ndapedzisira ndikachata naye muno mukoti ndachata naye chipoka pepe tiri kumba kwedu takagara kumba uko anondudza ndoda kuenda kupendi ndakamutenda handisokurambidza ita zviro zvako then musi wandamubata nechikomba ndewekuti inini ndakasumuka ndichiti ndakuenda kubasa kugadzema kumaiko then iye achibva atichi ini ndiri kuenda kunowacha kudhamu rekwabhiti kuseni ndikabva ndatiendai munowacha akaenda kuma8 kuseni inini ndichibva ndasumuka ndikaenda kubasa ndichidzoka kubva kubasa ndakasvika kuma4 ndichisvika pamba ndikaona munhu haasatadza ndikabva ndagara panze kusvikirana kuma5 ndikati anouya semunhu ati ndikuenda unowacha pamwe anonoka atora mbacha dzakawanda then ndagara pamba payapa ndakazoti noregedzai nditevere ndonoti chii ndakutevera ndichienda uko ndakanoona chipoka pepe ari kushure pamberi pake pane vana vane bhara vari kutopusha bhara rine mbacha dzedu vari kuuya iye akamirawo noumwe murume vachitaura vari kushure ndizoti time ndikaona iye chipoka pepe ari kura vabatana payapa vakurigirana pasi ini ndikati chachii chiri kuitika pamwe ari kutorwisiwa regai ndinese ndimhanye ndiendeko ndichinonomhanya ndichisvika payapa ndikaona murume uyongo ndiona kwaita ari kusumuka ari kubata matirauzi ake akupfeka matirauzi achitomhanya achinanga kupai mujeri saka ini handina kutaura naye chipoka pepe ndakabva ndati inini handei ndichibva ndatora bhurugwa rake ranga rakwira pasi rake iyi ndikabva ndaritora ndiririko kumba tikabva tauya tasvika pamba ndikabva ndati iwewe shamari ona nezvinokwadoka chibika chikafu vana vadya iye akabva ati handikwanisa kubika wega ndikabva ndati wero inini hapana chakaipa ndobika ndikabva ndatora poto ndikabva ndabika chikafu changu ndapedza kubika chikafu ndikati bwai tiche iye akauya akasvika akagara ndikatanga kudya pamuchini tadya tapedza payapa ndikati ndakuda kuona tv muno ndikabva ndagara pasofa ndakutarisa tv ndagara pasofa kudaro ndachitarisa tv ndakaona umwe wangu asumuka apinda mukicheni ndikafunga kuti hameno zvaada kuita ndikaona time bvaadzoka vasvika vabata hembe yangu akabvarura hembe yangu mabhatani ese akadambura hembe iyoyo nanhasi yakangodaro sokumba then abva ipapo ndobva andorova mbama ndikati kweundorova mbama chirudzi zikanzi iwewe bongo chinditevera kudhangu kana ndaenda chirudzi ndikava ndati amai mwana inini handichakutambisai ndaakukurova nokuti ndakuregerera iwo akundonafanika munhu akapusa ndakabva ndabata ndikamurova ndamurova kudaro ndikabva ndamutora ndikabva ndati handei mumba tonorara zikanzi naye hazviite ini ndida kurara mubhi muno mudhaningi ndikabva ndati rara mudhaningi akabva rara mudhaningi ndikapinda bedroom angu ndikabva ndarara ndikaningirekera ndikabva ndarara mumba kuseni ndichimuka vakomana vachibva vasvika nasichwati zikanzi baba handei kubasa ndasumuka ine vakomana tapinda mukombi taakuenda uku kubasa chipoka pepe ndopaakasumuka akatiza akabva aenda kumba kwavo zvachose akabva asiya kamwana kasikana kadiki kaya kane 5 years akasiya kamwana kadiki kayaka ininiwo handina kuziva kuti mwana asara kumba anaani ndakabva ndangoenda kubasa mwana akasara achidzungaira kudrc
achitambudzika kusvikira nai ndakazodzoka kumapasti 5 ndichisvika payapa ndiri kuona mwana ndaakupuhwa nevamwe mamai vepanext door zikanzi mwana uyu asiyiwa payapa kuseni namai vake havana kana kudzoka zvachose. Ndikava ndati anyway hapana chakaipa, uyu mwana wangu ndoda kugara naye. Ndikava ndatora mwana ndikava ndagara naye. Ndikava ndazodinini kuna mai vepanext door ndikati imbotorai mwana wangu mumugezesa, ndikuda kuona kuti chii. Ndapo ndaitsvaga kuti ndione kuti pandakaenda kuPiriston ndakanzwa kuti mwana akaita airohwa namai vake. Then vaya vatora mwana wedu vasati vamugezesa vakati mwana wenyu ane vanga hombe riri kumusana kwake. Ndikati nderei? Ndikava ndabvunza mwana ndikati iwewe vanga riri kumusana kwako nderei? Zika ndakarohwa naamai nesimbi. Ndo pakatanga kuita cross mwoyo wangu. Ndikabva ndati mai vako ndovakakurohwa zikanzi ndikabva ndanyarara ndakadaro. Ndobva ndatanga kurangarira kuti akatora TV yambuya Grace akaisa kumba kwavo kumaheroes. Ndikanyarara, vakatora masefa peya yemasofa ndikaenda kumba kwavo handina kutaura. Vakatora zvakawanda zvavakatora, vakatora tebhuri yangu hombe yakaine macheya 6 ndikaenda kumba kwavo. Ndakangonyarara ndichimbotarisa, ndikatarisa mibhedha yavakatora mumba, vakatora 4 mibhedha yese akatengesa. Ndikamubvunza ndikati ko iwe wakatengesere zvinhu zvangu? Zikanzi aiwa hazvina nebasa rese, ndakatengesa ndichida kutsvaga mari yekuti ndibhuste takishopo yangu. Izvozvi kunotori nechigayo, kune zvinhu zvakawanda zviripo, but chinhu chandiri kuda inini chikuru ndechekuti TV yemufi ndavadzorera. Then nemari yangu yavakatora vachiti chikwereti, ini ndichifamba nayo ndichirapisa amai vavo, ndiyo mari yandiri kuda iyoyo, kuti vadzorere mari yangu yese yandaenda nayo Karanda. Vakatora mari yangu vakapanguwa paWhite House vakarapisa amai vavo. Saka ndinoda mari yangu yavakati chikwereti ndavadzorera. Imari yeUkaranda vakatora $1.850 US. Yavakatora paWhite House vakatora $375 US. Saka ndandisingataure pesa apa ndakangonyarara ndikati mudzimai wandakaroora nemari. But ndaona kuti zvakarambika. Apa ndakamboedza kumufonera akabva anditiye inini siyana neni, hanzvadzi dzangu dzakandiroodza kuHarare. Saka indatova nemurume kuno kuHarare, handisisina basa newe. Saka inini ndine mwana wangu ndinaye nanhasi, ezvo ndakwanisa 7 months. Ndine mwana iyeyo mudiki ane 5 years. Saka ndinaye nanhasi. Saka apa ndakaedza kuti nditaurirane navo, ndikuona kuti vanhu vacho havasi kubvuma kuti nditaurirane navo Harare. Ndosaka maona nhasi uno ndane 4 times ndichiuya panapa, havasi kuuya kuno kudai. Saka nhasi tati chichipa statement ndaro. Hongu ndio statement yacho mama. Saka tiri kuti isusu pane zvose vakanga vachikwereta mari mudzimai here, zvinhu zvenyu zvakaiswa pamba pavo papa paineswa zvinhu ndepamai vake here kana kuti ndepahanzvadzi dzake? Pamba ndepaamai vake. Imba yamai vacho iri pamaheroes yavakafira mai vacho yakavakiswa nehanzvadzi yake ari kuUK kuAmerica. Ndiye akavakisa imba iyoyo achiitira kuti amai vake varwari varipo pamaheroes ipapo. Masofa aripo mamwe egrey. TV iripo ma7 inches. Polisa ndo vakatuma kuti pamakauya paya takuita rimwe samoni paya ndakazovaderedza vakandonitaura kuti no ndakatoendesa samoni. Saka utaponi ndihwo kuramba kuuya. Saka isu zvatiri kuita klemu yese yamaisafu ndikatinesa pajaji, zvinhu zve zvamuda toenda tonosevhana kuti vati mopa mupurisa, mobhadhara mupurisa wedu kunosevha basa iroro, futi oinda unovapa kuti pamusina kuuya kudare paya mutongo wakapuwa ndidare ndokuti bhadharai zvinhu zvemunhu zvamakatora, mari dzake handiti. Then mune muchato handiti isusu customary law kwedu
ipapo manje tetakugaidwa nemutemo kuti mune marriage certificate. Pamune marriage certificate kwamakachatirana kuya mune mhiko kana kuti zvamaidzidziswa pamutemo kuti pautu hwenyu hakuna anozotenderwa kuzoita ichi nechichi kuno umwe. Handiti ndokwamunodzokera manje. Handiti moisa ripoti iriko ripoti yako kana yakadaro iyo hatibati tinobata zvinhu zvenyu zvakadii zvakatorwa nemari dzenyu dzakatorwa izvozvo. Saka munozodzoka especially kuna namando nditika mabvunzisisa poitwa document ratinodapo zvamamuchitaura zvoiswa pabepa racho ndozvo mutaurana nemuisa wenyu odzokera unodii onovapa mutombo iwoyo toona kuti hativahwine here. Andiko vana baba vakatadza pfuma vakadya pfuma yemunhu monotipa padambudziko hamuchada kumira nemunhu. Hakuna mutemo wakadaro. Next court avana baba vane nyaya vainayo here mari kuvatarisa sei vakagara muno. Handi vakamboya panhamba ira haudepended hapo sei hasikuda kuya kudani Silvia, makamboniponera ndindakandiponera chaura inyaya mainponera nyaya mambo mbamombe ndakauya muno ndikataura nyaya yangu inyaya yekufa kwomukadzi wangu. Hama dzazara vari vazukuru vakatadza kuti vatedze wakaita tedza. Saka ndikauya ndikati ndaane gore ne10 months vakati sina gore vakazera dzimu katati ari